kundibatsira iwo Mwari. Hamugone kundibatsira ndiri pandiri apo, but chindisimudzai to another level. Kana moyo wangu wadumbirwa, ndakakomberedzwa nevanondinyeya, hamugone kundibatsira ndiri mukunyeiwa, but chindisimudzai, chindisimudzai, chindisimudzai. Ndakakomberedzwa nevane godo, moyo wangu wadumbirwa. I am weak, but you are strong. Chindisimudzai Mwari. Ndikuda kunamata nevari kuti Mwari, I have done my best, but zviri kuramba pavana vangu, ndadumbirwa. Ndisimudzei, ndisimudzei, ndisimudzei. Vanombokwira ndege vanotaura kuti ukaona zvivakwa zvichinge zvakaenzana, inyaya yekuti uri palevhuru yezvivakwa. But kana wasimudzwa mudenga umu, unoona zvese zvaenzana. Ukaona uchinetswa nevanhu venhiko, uchiri kuopareta mulevhuru yavo. Ukaona uri kunetswa nevaronda, uchiri kuopareta mulevhuru yavo. Ukaona uchichema kuti ndaitwa makuhwa, wenge uchasiya chechi, warehwa uri palevhuru yemakuhwa. Ukaona uchirasa tairo nehurova, watakwa uri palevhuru yehurova. Panapa ifosi rova, ndikuti that's not my destination. God is not a fool. Wekuti anondidzidzisa kuti bepa igare mumba, I am visiting every certificate risiri kubhadhara. I am visiting every skill risiri kubhadhara right now. Mwari harisibenzi anokuitisa kosi yedheko woshaya pekuiitira. Mwari harisibenzi anokuitisa kosi yenesini woshaya panofanira kupindwa. Pane bedzi muranda agara panofanira kugara machinda. Ari bera kuti ndine kutenda Baba, you've got to visit my CV. Nobody kuti Mwari, lift me to a rock that is higher than me. Semuka ichikuna kuna mati. Kuti Mwari, ndisimudzei, ndisimudzei. Toda kubva pano chiimba kuti Jesu ibwe pandimire. Tomunozwa tichiimba kuti ane hanya neni, anditora apa, achindibvisa apa, achindiisa apa. Ane hanya neni, ane hanya neni. Pane vari kuti Mwari, tauya tiri pane imwe level, but hatisina kudzokera takadaro. Ndauya upenyu hwangu huri pane imwe level, but handisina kudzokera ndakadaro. Pane minda yandakafudza ndichisiya wangu wakadaro. Pane pandakabatikana ndichisiya wangu wakadaro. Hanzi anondisimudza mutwata kuti Jesu ibwe pandimire pese kumwe kune chechi. Ndikuda kuti uri pauri mbofu uri kudzika. Toda kupinda mweya uri kuti Mwari, another touch of your hand. Ndakaringa yewamu, but 2026 fudzai wangu. Ndakarinda yewamwe, but 2026 fudzai wangu. Ndakarinda yewamwe, but 2026 handichadi kufudza yewangu. Ndikuda kuti mufudze wangu. Refu makwasha mchira mbele.